Ndakuona munhu ari kurembedza matinji akanouya kubatidza injini. Kubeche kwakaunyana unge kumeso kwechembere. Pamhata munhu anonyengwa asina kugeza beche achifamba achinwa. Beche murodhi. Wakatuka. Mirwei ruregero rwachiro waikumbira nayi mirwei ruregero waikumbira. Ayo asinyora dziripo shwaro ndo isisomudzatibana nawo. Nyora dziripo. Ngatibambe nyora dzangu dzibatiwe mazvizo. Kana nyangwa makachemererwa nyora Amai, my actors nagara ndinawo. Vape kaputoni musodzi yavo. Ndini wineti kamwaza ndakapirirawo melody jarindani nenyaya yekutukwa. Yekutukwa. Taifamba tiripo tuwi nemukadzi wandaishanda naye anonzi Nora Dangira. Amai ava ndaiwirirana nawo ende wenge wari amai nini wangu tanga takarorwa kubodzi. Murume wangu inini akabva ashaya kana singakanganisa akwanisa 2 years chakuti ashaya. Ashaya murume wangu uyu ndakabva ndachinja kwekugara ndakugara pamakasha kuchibhawa so kwengu ne 2 weeks ndandaigara ikoko ndakusiya kuwirirana makasha kuchiporo togara kutamara chigara kuchibhawa kwandaigara kuye ndichigara ikoko ndaiwirirana nawo waiwe wachisiya mainjini yawo pamba pangu nemurume wawo ukama ungosina kupera bamini namaini ndichingoita se chingoshamaridzana zvadaro pai apa vaigara vachinetsera ndofunga nemurume wo kumba kwavo ina hapanawo chawakandiudza masikireti yawo ndakazoshamisika murume wo ndiye akauya kubasa kwataishanda taishandisa mainjini yawo uchitengesera murume wo chuma naiwo murume wabva asvika anzi amai guru $20 ino toda kuti muteere ani amai Aroni vakatiza nemari 600 vanati imi amai Aroni ndikutotaura nawo pafoni zvakanzi terai ava ndaitotaura nawo pafoni zveshuwa muri kupi zvakanzi handiri kwakati pandasvika ndakati amaini hanzi nemurume ndikumbira kuti mudzoke kupi kumba kana makadya mari itai sei zvenyu dzokai mari aina basa zveshuwa kwandakasvika kuye ndakasvikira iwo nehama yawo hama inoti munin'ina here kuti ndiyanowa ndinyatsozivo zvangu pakabva pasvika mumwe murume ane bhaiki amai maomaini kumba handichadzokera endaimodza bamini wenyu kuti ndakatowana klasi yangu iyi munhu yakasvika nebhaiki hanzi bhoti here ameno ndomautira wakandiita sei yavakandiita ndakati imini foni yangu iripo taurai tichirekodha ndakasvika nongoperera rumonyichi foni zvekuzoti mimangwana mutini ndakapara dzembenya handite sei handidi foni yangu yakabva yaramba inge yakawanda zvinhu inge yakazara chii yaramba zvikanzi mukomana uyu ndoda kumuudza kuti hanzi da kumuudza kuti ndiani ndida kumuudza kuti mwana wamama wangu Bushu hangu asingada kuti nindizive kuti ndiri chii ndakarorwa kubodzi nawo mukomana uye paazobvunzisisa ndiana vasvikanzi nemunin'ina wayo ava wangu wakarorwa kubodzi nechi nawamukadzi wadhivha ndiyo kushaya kudonha mugiraundi uye zvikanzi ho akutondibvunza paipai munobva kupa amai guru ndakati kwamurewa zvikanzi ndo kwatinobva pandadzokera hangu kumba ndichisvika muwadzana yawarume wakabva wafona amai guru mawaona here mukuya nawo here nemwana wangu vandati ndawaona ndichasvika ndichikuudza ichi asi ndichakuudzai mangwana kwaita sei kwadoka chipindura bamino yasvikanzi nguva iyoyo regera henyu kundiudza amai Aroni watondiudza kare zvaita sei zvawandiudza imi musandiudze zvinhu ndakati ho vandaenda kumba kwangu vandasvika vandarara mangwana makuseni wakaenda kubasa wayo watora mainjini yawo taimasiya kwaamai kuda kwacho ikoko Nora Dangira uyu ndopo wakatsanangudza zvikanzi amai Aroni wakafona nezero wakati udziwa ina amai guru ndakaudza kuti mamusi klasi yani yangu ndakaona klasi yangu inini zveshuwa nekunyatsaudza kuti uyu mukadzi biyangu handakumbowaudza kuti mukadzi wenyu ndamona ane chii ane umwe murume amai vakati vadzoka kumba kwawabva kwangu ari mumafaro kuye vakatanga kundituka mambo vakazokera kumurume wavo vakazodzoka kumurume wavo kuye vasvika kuri kwavo taishandisa injini yavo vasvika pawadzima injini yavo da kuona munhu ari kurembedza matinji akanouya kubatidza injini kubeche kwakaunyana unge kumeso kwechembere pamhata munhu anonyengwa asina kugeza beche achifamba achinwa beche murodhi wakatuka havaiti munhu waiti vanhu vaituka inini amai kuda kwachwai chandakavapindura ndechekuti amai Aroni makati haisi klasi yani yenyu musatuke ndofunga Nora uye vasvika pawabata zvikanzi amai Aroni musatuke zvitutsi zvamukutuka amai Aroni ndofunga odheirimo mboti mangu musatuke amai Aroni ndati musatuke amai Aroni ndati musatuke vakangobatwa nemunhu uye amai Aroni sisiwawo ndofunga wakadenzera kuti ini nyaya yoyo ngaiende kwamunoda kuti isvike ngaisvike ndopandakaudza kuti ini kubva ndikure kana baba wangu chaiwo asati wambotuka sematukira maita sei yamaita
ndobva siya izvo chobva wangoti garei mazuva wandifonera ndakagara pamba paamai panoradangira zvakanzi pomuraiti ndikandiripo zvakanzi imimi pautu hwenyu ipapo pane munhu wandakanzwa kuti akudanana nemurume wangu ipapo anenge wangu wadzokera kuti kumurume wako uye wako wabereki wako andati ho ani zvakanzi wabiyenyu vamunowirirana nawo iwawa makuda kwasha havana murume wavo zvakanzi eti ndati wabiyenyu andati ho iwawa zvinzwira nendiri pamba pavo ndazvishairira pawazofona zvikanzi uyai kuno titaurirane vataenda zveshuwa kumba kwaamai avo vatasvika amai vati mwanangu iwewe nauyu ushamwari wenyu imimi muri gogo makambororwa nasekuru wani wangu tokumbira rirengere uyaita sei akanganisa ndaamai nababa wayo zveshuwa takaedza kunzwisisa changamire takati zvinoita sei zvinowanira vataregererana vataenda kumba kwedu waiti wakasvika kubasa kwatiri kushanda waitadimikira chakazondirwadza ndechekuti pavakazotuka vakandudza mashoko yekuti kundiparadzira imba yangu iwewe kudanana nemurume wangu ndosaka wakauraya murume wako iwewe nekuda kuhura ndakavabvunza ndakati ndakahura nani munhu wandakahura naye inini zvakanzi iwewe uri muri mahure mimi newabiyenyo muri mahure ndokwatanyarara ipapo wakatanga muna August kutuka havana kunyarara vachiuya kumukando kwatekana mukando wachita sei pandati kunoona mukando inini pamukando panapa andichauya zvisinei kuti ndakakweteta mari chapota nchitumira vanhu mari yemukando zveshuwa ndo zvandaita ndaisvika mukando ndaipota nchitumira mari kusvika mukando upere dhei randakazosvika kumukando idhei rekushiyana kwezvinhu siswawo iwo ndongouya kumba kwangu anonzi ametokumunhu munin'ina zvakapera inga munowirirana wani handeotora zvinhu zvako kumukando ndakati handichatuma amaike visvikanzi handei zveshuwa ndakabva ndaenda mukando kuno havana kutuka ndasvika ndatambira zvinhu zvangu pandadzokera kumba kwangu vavanditi wari parodhi amai momo ndosaka makahura mimba kumachaina ipapo ndaishanda kumachaina ndaibikira vashandi vekumachaina zvakanzi nasiso wacho imasi kutaura imimba isi tikutaura uyo mukadzi uyo anonzi amaprivu uyo ndewatiri kutaura mukunzwa handaumbozvisa musoro pandaenda kumba kwangu svika kumba kuye dimikira nakupera waitifambira kubva kukomboni yavo mama tawa tazvimbirwa izvozvi amai moti kudii makazviita here izvo aiwa zvekutuka chiita nakutuka asi ndotaudzana navo nenyaya yekudanana nemurume wangu kwakaita nekuti iwa ndokandioniparadhi murume wenyu ari mhere ariko asi simata wakadana murume wakadanana nekuti ndikazviona nenyaya yekuti murume wangu akatombondibatira mbudzi nenyaya yavo iwavo murume wangu hatombozeza kuti chokwadi chero wakadzi vanhu andani navo nekuti mameseji amwe achatosara kupi kumba mfoni kambudzi kasara kungo ari kupi murume wenyu asara ipapo hana kuuya ndodana newo ipapo akatobvorukisana kwadzanai kwemimi mabva pamurume wenyu mabva mazino manyengo aiwa usatombonyeva zvese zvakutonyeva munhu wacho papa ngawatore kana wane umbo wacho ngawabuditse foto racho rakanitora nemurume ndozoti shuwa murume ndodana naye nekuti iwaona iwa ndokatodakodza murume wangu kuti ndinokandona nechikomba kusvika murume wangu kundiramba ndirakasvika pakuti zvinhu zvese zviri mumba tora kubva kufiriji kusvika zvese zviri mumba kuti tora akwandichakuda ini ndakuda inyaya yavo iwawo pakandibatira mbudzi pekutanga nyaya iyi ndikaona kuti haisi kupera nekuti awanhu wakuru singatongoia aripo uyu muzuku wangu arapo pamusoro yakadari ndinochangamira nyaya iri kutaurwa vese nchiona ndiri vana gogo vangu ndiri muzukuru wavanhu vapi asi inini handivengi munhu asi ndivenga unhu wemunhu right ndisandaenda kumberi ndakubvunza gogo muchiri kuziva here pamakauya nebhodhoro pamba pangu makabata bhodhoro panyu kuti mavauya nechinangwa chii pamusoro idari ndinokumbirawo hangu changamire kana nyaya isiri kunzi ipere nhasi vauye varume vavo apa kubva vanhu vakutara mukuona murume uyu changamire mukuona murume uyu teererai bhodhoro raari kutaura ndanga ndanetsana neumwe murume changamire murume iye aiuya kumba kwangu achinoka kuma-12 dzeusiku 3 o'clock dzeusiku murume uye abva auya rimwe zuva $10 muri kunzwa havane haasi murume uyu vasvika zvikanzi amai moma ari kunoka pahwindo ndakati ndiani zvakanzi ndini baba amishi saka ndakabva ndaisira baba proud message wandoti hanzvadzi ndakati padhoo pangu pari kunokwa uyai kuno muona kuti ndiani ari kuita sei zveshuwa baba proud wauya wakaya muchirima bva watosvikira baba amishi vari kugigitsana nedhoo baba proud vakosvika vabata chii baba amishi ndine $10 tambira $10 ndakupai $10
nguwa iyoyo ndakabva ndafonera vakadzi wavo babamishiwa iva handimukunzwa wati muwenyu vari kuno so zvakanzi amai momo babamisha havana mari yamukutora $10 wati wapondiwa ndopa wakatanga kutora namapaudha amaitokumwa zvakanzi uyai kuno vari mwenyu watori ne$10 ndatovabata vari padhoo zvakanzi wapei foni babamishiwa iva watisa pa waenda mazvinzwa murume uyenga angofamba achitaura mashoko kuna vanhu vandodanana navo kuti munhu indodanana nayo zveshwa murume uenda gumuka ndikazomhindira nebhodhoro ndikamutema naro munenge manzvenga nyaya bhodhoro achida kuzonzwa kuti yapera sei chakaitika nyaya yekutaurwa nevanhu ava vese ndavana gogo asi chova chiripo chekuti ambwe ava vanoda nemurume wani Amai chokwadi chiripo ndechekuti ava pavayapamba nebhodhoro ava takaona vari kuwadzana nemurume wagogo ava semuzukuru handina kuremera kuvatsiura ndonyaya kuti ambwe ava vaipamba nebhodhoro kanzi imi nyaya dzamuri kupindira gogo venyu ava vachasvika pakupasiya pamba papi ipapo kana vachanyekoti pambangwa munosvika nebhodhoro here ndosadadanaa kuti tiwira kuti pambangwa vana kusvika nebhodhoro here tochizitangira kuenda kuti musi wakabhadharwa mbudzi wakanga uripo here hongo ichidzi ndei right zvembudzi zvaa zvaitika kumashure yayekuti mukadzi wangu ndikukumbira uregerero nezvandakakuitira ndiani aibvisa mbudzi murume wagogo vachipa vabereki vakanga varipo here vanga vasipo handi zvizvanhu zvaitika yanga iri nyaya yambuya vapi akunzi mameseji ende shuwa mameseji taimbwaono asi taingozama kuda kutiumbiridze imba yechi ndati ndisekuru totora mameseji tayabata kufoni yasekuru yemurume waava aiwa ndati taibata kufoni yasekuru ndati foni yaikanganikwa imi maigoripa sei avasipa tati murume ndiye aiuya kune mukadzi wake kutaura pambudzi handiti vaibhadhara kuti ava varudana saka imongobhadhara kuchiti ava murega kuwashedza muchivaningiri tati izvo tasikutora zvavaita murume zvapana seizvozvo ava wavo ndanzwa mamistakes ava faine vakafinwa vaidanana nabamimba ndazvinzwisisa kwaava wa hongu ava semunhu nekutuka zveshuwa panotaudzana mashoko vanhu vanoita hongu taura zvakaitika zvaunoziva because ava ndanambuya vako wataura zvaava saka kuti uchitaura zvaava zvakati hongu ava kutuka vanoita sei vanotuka wakatuka zvakadzama zvikuzodzama izvo hayo kwete kuti ndati izvo zvekurukova indikuda kuziva pavanotukana zvavakatukana izvo zvekurukova ndandisipo ungawasipo but vanotuka hatsi kutuka vanoita sei vanotuka zvafana iwo gogo wangu futi wavo chakasara mudzimu wacho futi sinechi nai gogo mabva kupi mina chipole kumba kwemurume wenyere aiwa ndakatobuda niwo tikaitika kutoka tonitemera nyora avo wautemera nyora pai matema muri pai mba mawe vavo wakatanzani kutemeredze lake kuti udiwe nemurume wako nditi yopo wakanitemerera nditi murume wanga mupenyeri angatofa wachitogara kombo nekutuna antonazizangu warupo mbaona mwachasara kumba wakutaura wawirirana naiwavo aikonzake ndikutofamba nditodzibata futi handedze lake kuti murume wenyu asatombodana nemwe murume mune apa mhanza apo machadziana sakonikasemurume apa hana ndopa ndakatanga kutosemwa nemurume pachidanana naiwa kunzoko mai mukasi mukudiwa here kunzi aiwa abhana kana ese abhana kana murakumu papatonadzo zvomushonga pari daigoko mazuziva unomuziva maizvitirei pamusoro ichangamira zvese zviri kutaurwa izvi kana ndakato wabvunzei kuti piwa ifoni yangu mutetekere kuti pesi pawakanzwa ndakwira dari kwamamba nditi pakatoenzwa kwasabuko karamba kumini mazvinzwa sabuku vati saka zvaramba kuyechienda kwamakubva ndauya kunoku wapo wakanzwa ndakwira dari kunoku vaiuya piwa ifoni yangu munzwe zviri mufoni zvaiuya wachindikumbira regero ndakavatemerera nyora shuwa inini wangasvike naimwe wapeyo foni wangasvike
kundikumbira kuregera nini shuwa changa miri nama yawo shuwa amsoro ndine namba kwawo ine mningina wangu nero toiswa ningina kumbira regera awo ndikumbira nasitu wangu weyi kuregera wachiro waikumbira na imiri weyi kuregera waikumbira ayo asinyora dziripo shuwa ndo isisomo ngatipa nawo nyora ngatipa nyora tangu dzibatiwe mazvizo kana nyama makatemererwa nyora asimairira Amai, my actors na garanti now. Wape capital musodzi ya. Hamuna mtendero arikuchema mchembanza. Pema mchemba. Pana bajwezo. Hata nyaya kubhadharwa ndiani? yana sisu wangu Imi maida wabhadharirei? inini ndigogo wanditaura Maida wabhadharirei? waiti zvona ndikavabatanidza panyane kuti iwo anofamba neawari 2 saka iwo adondiita ini ndite munhu ani wari 2 onyepo tanzi wese ndikavatuka asi ndi munhu akaenda kune mumwe achitanda kubhadhara Amai. wanasisa wangu ndokatanga kuenda Amira ya mai. pekutanga nasipo Imi mamai. Audio yakabva kupi? Aida kubhadharwa ndiani? Imi tisu imi ruwani kani? Inini ne Maida wabhadharirwei? nekuti vaituka. Vaituka? But imi mairamba kubhadharwa ka? Isairamba kubhadharwa nekuti iwo pavazoti vada kuti bhadharesi nyaya yakanga yauya kuno. Ndopa wakati uya manje kutanga kukumbira regero 4 times wachituka kumbira regero. Makaenda makanga nama isisi? amsoro ini ndakaenda pakutanga Kechi. ndinongwasara kuno ndakanosvika ndakatoti sisi totikunga kuti mutaurirane nekuti imi muri gogo iyo kuri mina mama karwabodzi mina wangu Maida kutaurirani, maida kutaurirani. ini endinotaurirane kuti kutaura kungopera Mamaona zvaramba. Andizi. Maida asi. ndobataziya tiketi togozoti wene mina wenyu wacho kuti akumberegere chidzo kuti akumudze ngati minino chingoti nyaya ipere kuti awa ndambuya weda wawa ndiani awa Alright, uyu mamuzi watora nyaya yenyora. iyo nyaya yenyora zveshuwa akatoitaura pakachekwa pachakanguta but iri nyaya iyoyo Akachekwa nani? neava vari tuwe pamba vari tuwe ndongori shamwa tsike nditsikewo vari tuwa watsike nditsikewo zvenyora zveshuwa ndaizviziwo hangwa sinenge kuti nyaya Wewe waida kuti artificial kuda kuedzeredza chii? Wada laki reire rawaida laki ndirei yorumba kudhara. ndozvandakudza kuti murume wangu haaseze Ndati iwo urumba kudhara. Asisi avarumba kudhara ka. Sai mi laki ramaizodara maida kuiswa nyora. Ende padzaitwa pacho pari dangerous. Sai ndamuno mwada kuti zita sei. wakati zvona ndi murume wako anyenge usaidi ndozvawakataura Saka pamakaiswa akabva akazoita sei manje? akatowedzera zvikatowedzera vakachiwirirana Ndikaite dare 1. Taure mga. Atisusu tida kuti ava mai vanozvifamba vakutaura mofamba ida kumaprofita toona kuti vari kutaura chokwadi nekuti ndoona kutaura munhu mukachitonyepo zva aya vantu futombonyepo wandotemerera wakawande pamushonga watori nawo zvapo nawo wandotemerera mungana muchita vane mushonga sei musingachimuna nomushonga Maimanikidzwe ramama. iwo ndokatondiudze Aiwa. andikutemerera Ndikubvunza makamanikidzwe kuti manyoro. Imi murume wonyaka kudai achiona zvamurizvo. Ko imi mamaizotemerwa maida kuti zvita sei? wakatanzi murume wako anyenge usaidi soko kanitemerera Ko imi mamusi zvinoitwa here. Maifa wangoda murume wonye every day. haisi nyaya yenyora imini kana mafuka
vakazvinyora vozokirawo dare vofambira nyaya dzenyora nhasi pana patokutaura yekutuka kuita kuzviyei hazvibvumirwa kuabvisa murume ndonyaya imwe yepana ndokanyaya nacho ndokanyaya 1 ndokutuka zvachikuda pano yonyora chakudirevukira dare manzwa mama taurai amai vakauya kubva ku5 vakauya ku2 vauya ku2 vakatanga kutuka semutukiro vanongoisha inina ndichidzidziro nevanhu vanofamba vakapenda kunge madhadhanji vanhu vanokumbesi vakachembera kunge fesi vakaunyana kunge besho nechemberi saka inina ndingochidzidzirwa nevanhu vakadaro vapedza kutuka izvo vanongoituka ari paiko panze panze paipai vanhu vanenge vachipemberera goreja saka tichipemberera goreja takagarira goreja ndobva vauya kwatanga kutuka vanonwa here amaya vanonwa saka manje vachituka kudaro vakazoti vabva vadedzana nevanhu vavo vanga vanavo saka nguva yavanitanga iyoyo ndofunga vakauya kwandiri mune kwasaidira inini vasati vataura kuti ava ndo vanodanana nevarume vavo vakatanga vati inini nditodanana nevarume vangu ora pese tapanzwa mamaka unhu muridzi wavo vadaro so vakazotaura kuti ivo vauya inini vwandirwisa vari vanga vakatowanda vanhu vekusaidira saka ini ngwadza vakandisaidzira ndakabva ndavabata hembe kudai sendida kudonga pandadadona vanhu vabata hembe unofunga vakadaidza kuti julius tatenda uyai wabva uya vanhu vainga vakawanda wandiunganira pabebva wadzura bvudzi musoro mangu wadzura bvudzi musoro mine vakazotaura kuti isusu munondiziva here bvunzaive kwachando ingapaipai vakauya vakarohwa nemabhudzi wani saka imimi damukuru wese aine mabhudzi mangwani ariki yakazara d4d nemabhudzi munomutambara mangwani vari ava vachitaura izvozvo ndokukasakamuka musi wa1 watonga 31 musi wa1 tibva taenda unoripota wakuru wemusangano kuda vatataura nyaya iyo vaigadzira nyaya asi havana kumira vakatudza mashoko ekuti bvunzaive kwachando vavanoti atezvera wavo wacho ivavo vakavarowesa zveshiva vakarohwa nemabhudzi saka sisi titogara vachitishikati tinogona kungotimbura torohwa alright maita basa mama uchine chekutaura muzukuru ya pamusoro chakamira aunyarere aiwa avasingu acho panyaya dzekutuka chinyarara iwe ipapo vese vana alright muzukuru waita hako iwewe ava ndana mbuya wako unovada zvakafanana ndazvinzwa vaisirei amaya imi vamaenda kuti mubhadhari wamusi makwira dare kasi nda kudzidzisa mwana kuti kana mauya kudare tinotunga zinyaya chimuka chawataura chondibhoho sandabva ngokupa mutongo wako language muno muri kuchema kune mwana akabayiwawo because language yamune mushandisa yakaipa inopa kuti vamwe vanhu vapinde mumudhwa isiriyo muisire mombe nembudzi wakunyapa zvimabhudhi izvo ava amaya muisire mombe nembudzi azvinzwa nyarara kai muisire mombe nembudzi tinoda kuti iwe uve munhu achando wacho hana kurohwa here vakarohwa vakapindura nepawindo mumba vakarohwa samise mombe varohwana nasekuru wangu waye nekuti wangu warohwa mai yangu wachembera geshu wangu warohwa mai yangu wakura yakatona mapurisa nyaya yake toripo vakarohwana nasekuru vani andadzidza mai wangu nekuti wangu warohwa mai yangu wachembera tikumumbhadharisa zvinhu zvaari kuziva mirai kamai iwewe unova nemombe nembudzi ana asekuru vako kana zvavarwadzi vachazobhadhara ndiwo aiwewe ndiwe wakakonzeresa kuti vanhu varohwe saka itsika yake munhu imi amai mimi apa paite bashoma unotuka futi kai changamira ndokumbirawo kutaura izvezvi kana makatora nhamba dzekutamara handikwanise kutuka changamire zvese zvawakutaura handituke ndopopota kuti imukomukumbonditukirei naini handituke zvese zvekutaura baba wakagara apava handizi woti wakanimakirei pamwe nenyaya yekuti wakangondikonza madhesi yakashaya murume wangu here pandawaramba handikumboziva kuti ndichipitika ipava ndonyaya yacho handitoeakangondikonza ndabva ndavaramba ndosaka uya ndauya mwana alright iwe kai nyarara yamai ndazvinzwa amai muzukuru wangu nasi awenye kuti chinyarara cheoda amai iyo mbana kana ukaramba kondizvozvo but chirega kuti vanhu varovana chienda musaina amai kana mune chichemo ndizvona kuchajai mudzoka mugara enda musaina muromo woyo unoparira
Yo doro kunona nadika wa. Ulechi. Kalife ke mkomboni kari kwadza wana. Tamara apa. Chabvunza. Chabvunza matamara pacho. Tikazonzwa kuti mutuka sehundu. Mutuka. Une zvichemere nezona kuchaja. Amai. Ana murume ndotochengerwa nechoro 2. Amuna murume? Wachengerwa nani? Ndega. Munongoita zvanga muchiita muchizvichengeta. Amuna mbosviba imi. Mukutogulowa. Muchongoisa mari kudani. Mune chichemere? Ndichei? Vana vanokwanisa kuiwana mama. Munokwanisa kuiwana? Tinoda kuti munhu uite unhu apa. Kana muda kugara mabushu, moita unhu pamuromo, mupamiri, mazinzwa. Vaisire mbudzi 3. Mbiri munopa amai apo, imwe chete mopa amai apo. Wanzwa zvinotaura? Ndinoida musidari muswa 2. Muswa 2 January unoona ngani? 2 February. Unoona ngani? Kana uchisora botsoka, sora wakasimba homwe. Mbudzi munomu $50. Asizivi. Mise mbudzi yake ka. Yanoyo nayo muswa 2. 1. Imwe muswa 16 wane 2 dzasara izo. Inouya yekutanga munopa amai apo. Panozouya muswa 16 mopa amai apo 1. Ozopedzisa yacho. Asi bhadhari sisi. Da kuti urumba makozo. Kunzo kunotonhora bvunza wakabuda zvisiri zvokufurirana. Kune yako. Tipei vamwe. Mary Anton. Kwambudzi dzakona mbudzi. Ngadzo. Usawane akanda mukaka. Wane mbudzi hombe. Wakana utuka kundo kubata munhu mabushu. Ladies and gentlemen, it's now 2025 and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today, ndamboenda nawo kuti vanoinstalla inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what handisi expect handisi nyatsoziva. Saka ndauya na Mr. Kechi an expert wekulogo Solar Tech timbowabvunza kuti zvakamira sei. Yakamira sei package yedu? So Zico package is a 3.2 kVA solar system in a just must product. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump. It powers a class A fridge, power TV. You buy a power my lights, energy saver lights up to 15. And then zvese entertainment. Charge some phone, my laptops, Wi-Fi, zvese zvinenge zvingori ngwengwengwe. Is it affordable because Zigo represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed supply price, it goes for 1,480. Zvese zvapera. Exactly. Alright, koma package vanemari vanenge vachinzana sei? Kana takuenda pamusoro apa, titakudawo from 5 kVA, 6.2 kVA, of which yedu isusu inotangira pa $2,400. Ndo inova iyo yechi ye 5 kVA. And then toenda pamusoro, tenge takuitwa ma 10 kilowatt solar systems, of which aya anenge akuitwa ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly, vanoda zvekutaurirana vema-layby, vema-terms, ma-civil servant, nevane customized service, vanokubatai here. So kana makuda pakutwa zvema-payment plan facilities or credit facility, with just 1.5 you can have this solar system. What deposit 70% of 1.5 and then the balance we attend in 2 months obva wapedza unakirwa ako nemagetsi ako. Nakirwa waenda. Manumbers awasikuataura ndo ari kubuda pa screen apa. Saka as long as Zigo ari brand ambassador weLogo Solar Tech, you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned.